VaMahofa. Who was it? Apa takachena modela chimbuja fambe modela ko deso baba mati mawo ko mo mwete baba mati salute right mama rede amasa puro pass ma rede chu ya isa group don yai modeling ande 1 2 3 fambe ton dimuna mupa o manyawi aya modeling sikumoti imi ndiri kukuimbiraika imi ndichiimbaka imuchifamba muchishida muchitisa manje pashoshota broiler uyande broiler sekuru vabate vachimodelera manya shamwari ite action manisa zikamirira huku mbuya angwana zvazukuru tinonzwa kufara kana tichimurudzirwa kuita mubatanidzwa wezvipfuwo huku mabroiler malayasi chese chaunoda uchishayiwi nekuti unochishandira uchirima ndozvaunofana kuziva kuti kana ukasaita sinhu nesimba hauna chaunobudisa isi tatogarika isu nokuda kwokurima tichishingaira tichiita zvinhu zvese hatina chatichotenga kumunhu taakuzviitira. Amen. Hela today night makaonekwa papi nepapi mukafonerwa nani takaita kutanga chakai zvakaenda kuna big brain Mahofa zvikaenda Johnny kuna Patience Mahofa gutu yese yakaziva kuti kune project inoitwa naMahofa pasekuru huku saka nyika yese munun'una wacho uri Harare musoja akazviona akatonoranidza shamwari dzake akusungunuka hela right saka abakule iko nezvi mazano anechi vane mabroiler saka mabroiler sekuru kutanga mazudza vanhu nazoitei uye mamwe mazuva naniita sei pano ndinonzwa kunyanya kufara nokuti zvechokwadi ava vana vanofamba vachitora mufananidzo nokutora zviri kuitika vari kundipa shungu dzokuramba ndichiinda mberi dai upwere hwaidzokerwa nangwe ndege ndaitozoti uyai mbozvikuzavo nokuti basa iri ratonichengeta kubva 1968 ndichitanga kuita surprise ndakapedza vana chikoro vana vakaenda kumayunivhesiti vamwe mageologists vamwe madelta manager vamwe maticha vana vangu vese hakuna mwana wangu usina kuita form 4 akapasa sina nhasi 222 nokurima mabarwe izvo zvakangozara mudzimba okufita huku kumunda hakutarisikiri nongova bani ng'ombe matanga dzakazara inaiko zvine zvindi kumboita mabroiler haiwa kana iri nyama iri ina handizivi chonzi sadza rose kanomuriwo ti handizi kuti ti ini ndodya namazai
kana munhu achibereka kana munhu achidzidzisa vana hadzidzisiri iye unodzidzisira nyika ngeinonzi development. Ini ndinonzwa kunyanya kufara nokuti iko zvino izvi kune imi muri kumatimana enyika muchinzwa ndichitaura panapa vavari anga hakusi kudada asi kuti ndine kurudziro yekuti munhu oga oga kuti uzonge ugeze svina kana kuti chinonzi urombo shanda sevenza shamwari yemunhu ibadza murimi haana zororo. Murimi haana zororo nokuti nguva yese unofanira kunge achirima achiita maprojects achirarama ndokuti nyika yeZimbabwe igonzi ina vanhu. Ndapuwa huku ine nhau yekuti ndadii ndakanga ndichivasapota kubva zvatakatanga project ndauya kuzotenga huku pano. Ndakatanga kutenga huku idzi ndofunga dziri dzayatondisvikidzi mbuya akati bodo hadzisati dzaita ndikati ndotori paemergency huku idzi izvozvo dzakatomirirwa ndikadzitora dzichazakana isati yanyatsa kusvika ine takakushedza ndokuzoya ndichitorazve dzimwe mbiri nhasi ndikutora zveimwe nekuti tikufanira unoita sei kunoonekedza nana muchari mangwana ndorova pasi wendo harari asi tati tinoita sei ndombonodlawo navo chita zvatichiita navo muzuva ranhasi saka tinokutendai kuri maona kuti huku zvakatoita takanzvengana nhasi tine muriwo wakawanda kushaya kwako zvimwe kunaka kwezvimwe ini ndichitenga ndichipuhwa yangu iya asi handiti izvozvi wakauya ukatenga ukandishaya nhasi ukandiwana ini ndatiwanawo mari wakatitegereza chikafu changu kare saka guys izvozvizvi ndofunga vane dzimwe huku saka papangu achonditi kana ukatonzwa vanhu vari kutoda futi nyengwa kudirisa vanova vachidirisa saka chatozonoudza vana maiguru angu dziriko kwamahofa vakuita sei vari kutodirisa zvakare kazhinji kacho kunokwanda zvekudirisa ndo zvavanoita mari vanhu havaiwani saka takaona kuti regerai munhu ose chaanowana adyiwo zvakanaka sekutoti ipapa paChristmas vanhu pavaitsvaga huku zvaitozikamwa kuti huku dziriko kwawanikwa mahofa asi hasati dzasvika saka vanhu vanenge vasati vaziva dzasvika iwe kuti hadzina kusvika saka changova udzowo vanhu manje maita basa handei kuchirugu kune huku hopiya mosara ini saka patakuinda kuekera vava asi tisati tasvika ikoko yaparadza rimwe bhechi ramunaro tidainda mabhureira asi uku kune bhechi musi watikamboya dzawaifirita dzavakuku makafirita umu dzinochinzwa pakuita seesho yauoni iri aminoti bhechi nambani kubva zvatakavafirima iri saka ndidzo dzavanadzo huku chinda kunekoko kwaminoti izvozvi dzingani dziri mutu umu mune 460 dzimwe dziya dzadzoona zvayo riya rabuda roramba kuti richidonera pasi dzotanga kuchoona dzapedza kuchoona dzotodanga kutoruma dzotodyaura kudya hukumenyu kudya totowanika yatofa kana kuwanika iyoona kutofa sazviitere kudziseparate ndo zvatiri kuplana kuti tatatofunga kuti bhechi iyoyo kana ichinge yangosvika patime yekuti toda kusvika kuti yoda kukwana toda kuti time new bhechi otherwise yatova system yadzava nayo nokuti vanoti dzikangodero hamugoni kuti mustope zvine zvatova moekera muroparadzo saka mofanira kuti mudii saka haiwa isu tine dzimwe dzatiri kureresa kwagutu dzapa mashuwa kuti dzitokwana 800 saka itoda kuti kana tikangosvika muna April tobva tadzipinza dzese totengesa ava maovlayers totora idzi tinotokandira kuti aona kuti dzinotipa erosi pakudya mazai mama saka iri bhechi ritori neproblem iri kuzvidya mazai dziri kudya mazai dziri kurumana tsurani handei kumabhuroira zvedu mabagwa akula vanongeitawo zvimaprojekti zvavo pano nechimunda chavo vose vanoita pano kumunda havasviki
tikangoti garai zvedu pano pamusha idzi ndo dziya dzine dzakanda kana ikakandira zairi kanoka tikaona iri mhinyu tobva taibudisa muya nokuti inenge yatederera tonobuda zai patimaichasereko patikangoona ropa dzotorya izvozvi dzirimo saka tinomboisa mvo 5 days ichikandira iri muno kana taona kuti hayanaka todzosera kwakare kuita pandida zviri bvuzvo kwacho saka zvirwizvi zvoda kutoti kana mari achitenda zvoda kuwedzera kuti iyi taiona sokuti inenge inoita sokuda kurwara saka mana tateiburisa kutomira kuti isapomere dzimwe titeuraya taona kuti tikaidzosera medzimwe yakadai otherwise hatizi kudai nechirwere unotsvairwa abonozve dzakaita machongwe dzatogwazva zibhuru shamwari ndakabata zibhuru ipaiwe abate muchimbobata muchingoti amatarisa mobata muchititesta ndogotehai ndarionera nokuti ndatisodzispraya wokuti seta zvirwere saka ndo mabhuroira saka dzikabuda dzozodzokera saka ndo mabhuroira ana sekuru mabhuroira ari kutotengwa izvo zvikagwa tikutoiro iro batai wambebata here ikuremazve vabati dani vatochinjanisa iya nemwe izizi kurema dziri mbiri idzi neiyayo dzatore yaiswa kumota yadzoka saka idzi ndokudzangu 1 ndatenga 1 ndoenda puwa nasekuru waona maita basa sekuru gaitimanyi kuti wati time chingosiyai mashoko ekupesera ukudze kwamahofa ini chinhu chokupedzisira ndinoda kunyanya kutenda basa romwana wayo nezvaari kuita mukati menyika ino ndichida kurumbidza vanhu vakamupa ruzivo rwokubvira vabereki vake havana kuitira ivo vakaitira isi tose kunyange nemiwo muri kwamuri lokuti maakugamuchira ruzivo runobva kwaari saka ndo zvataifundzira kuti munyika yedu yezimbabwe deno vana vedu vakakwanisa kuti vaite sezvinoitwa nouyu zviri kuratidza kuti nyika yeduwo zvinhu zveduwo zvinozikanwawo nzvimbo dzakasiyana-siyana saka isu tinoda kutenda kuti deno mwari vangoramba vachitipa vana vedu vazivewo nokuti nyaya yatonyanya kutarisa ndeyekuti taiti munhu muchena ndiye unokwanisa zvinhu zvese asi kozvo taakuona kuti zvizhinji zvese zvakuita nomunhu mutema saka tinotenda munyika yedu yezimbabwe kuti kana vana vedu vachiita sezvizvi dee mwari vachingovatungamirirawo tatenda shakubata zvakare pachikamu chinotevera ndeuku dzedu